Takamire pamberi penyu pane mhuri yekwaTombo yakamirirwa naMaria as plaintiff. Then Tombo Nadirai as defendant. Nyaya ndeyekuti uya kudare tigadzirise zviri kunetsa mumusha yanembo dzako chitupa nemare dare. Ambakanzi Dombo family muda munhu ane tiri family yese. Family yese. Okay. Right. Saka family yo responder. And if taurai zviri kunetsa so that family is here. Nyaya iri kunetsa wana wangu wari kurwara wasikana wandauya nawo wairi. Tara makasimudza izvi. Nyaya iri kunetsa ndeye wana wasikana wangu wari kurwara wairi. Ndowapi? Ndochitaura. Yo zviri ndezvekuti muna 2019 mwana wangu akarwara ndamurongedzera kuti aende kumarondera kwaanogara. Ndobva atanga kuti musoro wangu wakurwadza ndibatirei mwana ndichagoni kubata mwana. Ndikati saka todini zvikanzi ndoda kutombotsvaga kuti tsvagai pekuti ndiyereswa ndisichagoni kana kuyamwisa mwana. Ndobva taenda patakaenda. Ndobva pabuda mbuya wake vachidanza handisikuda kuti uende kumurume ba. Ndobva zvatakanzwa. Handisikuda kuti uende ba kumurume. Abudirwa iyeni wacho. Ndikati bva zvandirovesa hana banda kwira kombi kuya kuno kubva ndaenda pana tete padhuze. Tete ndo zviri kuita mwana ndodini. Zvikanzi kana zviri izvo zvekufamba inini mandakaroorwa handifambi. Ruka ari kuya futa nditaurira izvozvo zvamuri kunditaura ina handidi kana mada kufamba famba imega. Mai wangu ngabuda pane muzukuru isusu wana watiripo sei. Ini bva ndatovhunduka nazvo bva ndazvisiya. Mwana yabhatanga futi kurwara akabvati ndikunzwa kuda kutaura okwira bhazi kuya mukumba ogara kuchikuwa achibudirwa. Chero kwamutare wacho number 2 aita akauya achingotsveta mabhegi nyangwe akachena zvinenge otanga kutsveta obva angotanga kubudirwa. Kusvika tati zvakunetsa bva tambowadaidza wabva uya kumusha bva taenda patakaenda nawo. Ndobva patoita kakutukana kakupopotedzana zvikanzi matidaidzira munhu wenyu kuti tibatsirwe nemunhu wamunoziva handei kwaRusape. Tongonotanga kotsvaga vanotibatsira tiriko. Tasvika kuno kwaRusape takaenda patakabatsirwa zvikanzi ndongokubatsirai chero pano panjanji patasangana. Ndobva zvangotaurwa nemunhu iye akati panemi wana tete vari pano watatu awa pana rushandisa baba awa nababa. Ina handisikuda zvekunongedza munhu endai motenga jira kwamasamvu. Ndimongonoita zvekuona mega. Asi mese munosvika mopfirira chiipa jira apa muchaona zvese zvichabuda asi chichagumisira mwana uyu ari kubudirwa nemudzimu ndiye achapendera nawo yangu. Zvadaro ndopa takaenda kumba kwaba munini zvikanzi tsvagai nembamba padhuze patasvika ipapo. Tamunzira vakatotanga kutoti iwewe muroora newe mwana hamupfiriri. Asi kuti atanzipfirirai mese hapana chakabuda zvikanzi kana paine zvanetsa munondifonera nemunhu. Ndikuenda kuchecheche. Ndobva tafona zvikati hapana chiri kubuda zvikanzi hapana here zvamapesanisa zvandataura. Zvikanzi tangoita zvamataura asi havana kuzotaura kuti inini ndarambidzwa kupfira uyu mwana uyu arambidzwa kupfirira pajira. Wangoti isusu tisu tina mai wari kubuda saka imimi hamupfiriri. Mukupedzisira kwacho ukuku mwana uyu akabva azochisvetuka kuenda kotora sauti yanga iri pakitchen unit. Zvikanzi wauya wakanditsipika. Ndobva bata tete ndobva avakwiza mazamu akati ngei wewe uchiti kana uchiyamwisa mwana wako anorwara. Abva wakwiza unenyora iwewe pahuma kugotsi wabva wafukurwa hembe zvikanzi une zvuma mwana uyu abudirwa. Abva atanga kudambura isusu tese takangoyewa. Zvikanzi nyangwe mukanditarisa unga sendiri kupenga imimi hamuzvioni nemaziso enyu asi inini ndiri kuzviona. Abva atanga kukakanura mumashure imomo zvakupera akabva ati pabva pabuda chinhu chakataura kuti ndinoenda kuMozambique. Tikati kana udaenda kuMozambique enda. Zvikanzi handiendi ndinoda mari yangu yandakamushandira uyu. Ndoda mari yangu yandakamushandira handiendi. Kana atoda kuti ndiende ngandipe gupuro. Tete vakatora dhora wakapa mwana. Ndopa chakanyarara chinhu chiya chaitaura pamwana. Zvikanzi ndobva takuti sezvo zvapera tete vakatanga kuridza mhere mumba imomo. Watidza mhere tese takati ko chiiko inga tiri kungonzwanana wani. Chiiko ndobva wazoti tabuda panze mukoma fonerai murume wangu ndodzoka sei kumba. Ndobva mukoma wacho wafona kuti tawirirana chichi. Ndobva tazotaura kuti saka nyaya itoita sei haina kupera kamunhu yatina kuzomuona. Zvikanzi toda kumhanyira vana korongedzera vana zvechikoro tozozviona holiday iyi hapana akazombofonera munhu kana kuita sei. Mumashure omu ndakaona murume wangu auya nehuku. Zvichinzi tapuhwa huku iyi kukambani kwemuzukuru kuti tiidya hazviiti. Saka todini zvikanzi endai moiti ikandire gumba. Mumashure macho zvisati zvatomboitika izvo.
saka mwana uyu abudirwa futi takaenda patakaenda zvikanzi endaiti hatambokukurungira ichi muteo weporiji kana mukaradza poriji riri panze chinhu chinenge chafa morasa musadyi. Saka chakafa musi wacho taikurungira poriji taisa panze ihuku yakapiwa murume wangu natete. Zvadaro tagara tikati idzi nyaya idzi hatichadi kuti tingotenderera ngatimboendawo kuHarare kwatine zvetikuona pafoni. Tabva taendawo kuHarare zvikanzi uyai nana tete wamanga muinawo kudare iri tipedze nyaya yedu. Takafonera wana tete hapana akatomboda kuenda kuHarare kwacho. Patakati handeika kuHarare mwana arwara nekuti akaendeswa kuHarare ikoko nemurume wake zvatanga ari kumba kwake. Ndibva ndadaidzwa nzi mai uyai mwana adini arwara kumarondera. Pataenda kuHarare kuya tkanzi dare renyu iri hombe rinotoda chii wana tete wamaminawo pakutanga. Saka takafonera wana tete wese kuti mwana arwara hapana wakauya ba. Ndo pandakazoti hatingaitiwe kusunga tambo regai tiendewo kuvakuru kudare tiende kotaura nhau yani yedu kuti igadziriswe tione kuti vanotibatsirawo sei nhau iwe. Ndokuuya kwandakaita pano. Saka mumusha muna natete chete hamusina varume? Warimo. Warimo? Ngemataura daidza kutete avo muchiziya varume? Takanga tangonzi daidzai wana tete wanga waripo. Wana tete wanga waripo paya? Pazva. Okay. Asi hanzvadzi dzenyu dziripo ndewapi vari muno? Mweji 1 2 1 2 iro dare uyu murora muchi mudzimai wenyu. Okay, all right. Iyo wadare tete zviri kutaurwa izvi sete taenda kuwadare. Ini nchati pamusoro ichangamira nedaro ruse nyaya iripo changamira hatina kumbogara pasi semhuri kutaura chokwadi. Hanzvadzi yangu yakatifonera nanasisi wangu vairi ikati uyai kwatandi. Isusu takasimuka ndokubva taenda nehanzvadzi diki ndokubva taenda kwatandi. Isusu takafunga kuti hanzvadzi ida kutigadza pasi kuti titaure nhau iyi. Havana kutigadza pasi. Isusu takasvitswa kumuprofiti. Tasvika kumuprofiti takatosvika iye aripo nemhuri yake. Wachibva vaita zvawakaita muprofiti ndokuti daidza ndokubva taenda pakirava pake. Tasvika pakirava vakatanga kudongedza ini. Zvikanzi iwe wakaromba wakaenda kuMozambique wakazodai inini kutaura chokwadi. Ndakavaudza ndikati ndini kutaura chokwadi pamberi paMwari. Handizivi chinonzi mushonga, handizivi chinonzi Mozambique, nyika yeMozambique. Tabva ipapo vakanditi muprofita akanditi iwewe ndiri kuona pamusoro peodrop yako pane bakatwa riripo inonzi jeka kwese handizivi riri pamusoro peodrop kumba kwako. Ndobva wati ndikati zvinoita here kuti munhu waMwari kuti tiende tese munotora bakatwa banga iri ribude pachena. Muprofiti akaramba. Ndokubva ndati kune hama dzangu dzanga dziripo wanasisi wangu namukoma wangu anga aripo hanzvadzi yangu ndikati ndokumbirawo kune ivona ivo vacho ndikati ndokumbirawo kuti banga iri rinotsvagwa riite sei ribude pachena. Banga rakanotsvagwa rakashayika. Wakasvika mumba mangu wakavhunura inini hana kupinda mumba. Wakasvika mumba mangu wakavhunura imba yese wardrobe yese kuburisa zvinhu panze kutsvaga banga iri. Banga rakashayikwa. Murume wangu akabata foni ndokufonera sekuru akati sekuru banga vanhu vamatuma havasvika asi chinhu chamataura kuti chitsvagwe handina kudini handina kuchiona. Ndopaakati zvinoita here kuti muprofiti wenyu auye atore chinhu chataurwa mumba mangu chibude pachena. Sekuru vakaramba vakati muprofiti ati handikwanisi. Ndobva tati mangwana acho iviwawo makuseni atamukaya ndobva taendeswa kunjanji. Takasvika kunjanji kuina umwe varume tu wanga varipo handizivi kuti maprofiti here kana kuti zvikanzi mauya panapa semhuri ndikuona muneka kupumhana kamuri kuita. Tikati hongu kakupumhana karipo zvikanzi ndoti mutenge jira jena. Matenga jira jena muchanonyora zita ramai wenyu pajira jena apa moenda mumba muri dhaki mononyora zita ramai wenyu manyora zita ramai wenyu muchaona zvichabuda pajira. Ndobva taita saizvozvo taenda mumba muya takanyora zita hatina kuona chakabuda. Ndobva iwo mwana vari kuti ari kusvikirwa ndobva asimuka zvikanzi muno mune munhu ane mushonga. Sisi wakuru wakasimuka wakati kana muine munhu ane mushonga simukai mudini mutore mushonga tiuone. Ndobva wasimuka ndobva wananga pandiri ndobva watsvaga mushonga wakandifugura hembe zveshuwa wakandisvitsa kumusoro wakanditsvaga mushonga mese umu nemubvudzi mushonga ndokushayikwa. Ndobva ndabvunza ndikati mushonga wama muchitsvaga mauona here. Zvikanzi aiwa iwo wanga uchitarisira gwenzi here. Mushonga wanachitaura harisi gwenzi
Iwewe mwana wangu utori mwana wangu chaiye uri kushandiswa ndakuchenesa wakatora masauti wakandikwiza wakadiwa mazamu wakati uri kuyamwiwa iwewe nezvidhoma. Zvese izvozvo wakaita Changamire. Ndakanyarara. Saka apa pawakandidaidza apa ine ndakatoona kutoti ndiri kutopedza nguva nevanhu vari kutoziva zvavari kutoziva already kare kuti ndichafambe nawo handichakwanisi semunhu anga atonzi ndiwe. Saka ndosaka ndakaramba kuenda kuHarare. Ende kuHarare ndaisaenda Changamire nenhave kuti handiendi kunhu kwandisingazivi. Mazuva ano nyika yashati handidi kukunyeperai. Iyo wadari mambo nyaya iripachena ngori pazvabviwa nekutsanangura kwavaita nevana vanorwara zviri pachena kuti zvakutoda kuseri kwechuru. moenda kuseri kwechuru tindoona kuti vana vari kurwara nei tibatsirane. Handiti itai munodzoka imamanjana endai. Ari munoona panze unosangana newa mapurisa panza. Ndaenda pachiremba Dendera. Chiremba Dendera vati mushame mumhuri yekwaTombo iyi mune vasikana vari kusvikirwa nemhepo kuwashanyira mumusha mavo. Saka vanzi mumusha mavo mune mudzimu urikubuda. Mudzimu wazohakwa pataura pane musikana Tracy pabuda mhepo mbiri dzataura paari. Yekutanga yataura kuti ndine chinhu chakatorwa kuMozambique ichiti ndini mai wavo. Yechipiri ikati ndini tete dadi ndine zvinhu zvandakasiyirwa futi namai vavo ivavavo. Ndokunga mai vacho vari kunzi wakafa hakuchina. Saka chiremba wazovapawo dzidziso yekuti zviri nani mudaidze mwanasekuru kwakabva mai wenyu. Ndokuti nyaya yenyu iendeke kuti musatenge mawapuma kuti mai wenyu hanzvadzi yenyu ndo ine mhepo yekubuda pavana. Saka vapawo mukana wokumbodaidza mwanasekuru wavo. Vari kuuya kuno kudare here kana kuti watonzi vanoita logistics munovarongera kuti vanodaidza sei vanasekuru. ndo vari kudaidzwa nedare here kana ndo vari kudaidzwa naiwawo pachezva vanongodaidza kuti pane zvinhu zvatoda kugadzirisa mumusha. Variko kumusha? Vari kukwekwe. Vari kukwekwe. Hapana vari padhuze. Vari padhuze ndoweimwe imba. Vanenge vaine imba asi mumatare tombopinda navo kana pane zvazvinoitika tinombovashedza. Vari padhuze. Vari padhuze. Vari paondekani. Alright. Munongovapa mari yebhazi. Hanzi munouya navo kuno kudare here kana ndo pandiri kubvunza. Hanzi dare racho rinototangira muno kunge avo vasina kumbosvika vongotangidzwa panyowani varipo wese. Okay. Saka moyo nawo musi wa25. Vari padhuze vacho vanasekuru. Mukadaidza vani vanogona kuzongoana nevari kure vacho kuti kune nyaya dziripo. Chiri kuitika Changamire pamusoro hanzvadzi yamai wedu yasara iwani iyi imwe imba. Saka handizozivi kuti ava vanozosvita here kuna sekuru ava ndo nhau iripo. So sekuru ava vakatoti inini handingapindi munyaya dzenyumba idzi nekuti matodai kudhara. Nokuti kune zvakamboitika kumashure uko vakanoripira kuimba isiri yana mama ndekumwewo imba imwe imbawo. Saka sekuru ava havabvumi. Handifungi kuti vanohamenu hatizivi kuti vanobvuma here kuuya. Saka zvanzi ipaiwa ridzi wedare waite iwo kudaidza. Ndo zvandandiri kutoona hangu kuti zvingatobatsira kuti sekuru chaivo vemupama mai ndo vange varipo handizozivi. Komusikana wechitora abudirwa anonzani? Tracy. Abudirwa kairi? Okay. Vabudirwa vese vari 2. Saka ndoda kubvunza kuti vanhu vaende vachiziva
Vanzi sekuru kana wauya dare riri kubva rabatwa here kana kuti chii vanoda kungowaratidza kuti ndo zviri here kana kuti chii? Wanoda kuwaratidza kuti ine kwekumusha kwanasekuru vanai vakafa. Then vachada kuchiitirwa matara avo ipapo. Handiti saka havasiri tete avo havana chavainacho magutsikana. Hatina kuzonzwisisa panze ndine chikara chandakasiya beni pangusanzwisisa matara Ndinokuda pamwana wachiti ndine chikara chandakasiyira tete apa. Saka tinozonzoti ndo panze zvichada kupera kana sekuru wapo. Okay. Zvoda kuzopedziswa sekuru varipo. Okay. Saka moita kwekwe imari. Handizivi sekuru wacho mukawadaidza wega wanouya kuti muri wakuno. Sekuru sorry pamusore. Sekuru vanonetsa vanoshandira kunze. Vanodrive magonyeti. Saka handizozivi kuti padate ramatipa here vanenge vari free here kana kuti vanenge vari muno muZimbabwe here kana kuti. Ndo panonetsa. Vanodrive vachiuya Harare. Iwo sekuru wacho hamukwanisi kuvaudza here vomiririrwa nevari padhuze. Ndo zvandataura kuti idzi dzadzimba dzotoda iwo. Saka mofonera sekuru wacho iwawo moita liaise namabharani pavanenge vari free mochizouya. Handiti moronga nawo nokuti sekuru kune dambudziko remhuri ratinoda kuti murudiwawo namambo kuti munzwe. Handiti dare racho tozonzwa namabharani. Handiti mopanana manhamba namabharani Manhamba takatowana. zvoda kuti zvikasikirwe kana pasinayo but zvavanofamba manje nemagonyeti anonetsa kutobata vanotoda kutoti kwavanenge wauya pakati pevhiki dzeiti kotaura nachiremba wadini vanenge vakasunungura.